tonzi etsunishima musorelina ndakabata mukadzi wangu aine mimba musi wa 10 September ndamubata ndakarara ndiri kubasa kuruto 9 andinofunga nemota ndobva ndati tirega ndiende kumba ndinogeza chichinji ndobva ndawanikwa mukadzi wangu aine chikomba mumba chikomba chaitogadzisa blouse mukadzi wachigadzisa sketi vose pokutanga ndakanoka padhoo handina kudarirwa nefront door ndobva ndati inenge risina kumira zvakanaka ndobva ndamai ari kuback door namai ari kuback door ndobva ndakurumidza ndobva ndanopinda mumba dhoo repakati repakorido ane kii rinongovhurika rarakaiswa chinhu chekaso chachakavharwa nacho ndobva ndapinda mumba ndobva ndawana chikomba chisina bhufu chichitogadzisa trousi mukadzi pandakanosvika chivhura dhoo zvanzi ndiani ndiri kupfeka ndikati aiwa movhunzi izvozvo zvakasvika ndobva ndapinda mumba ndobva ndabata murume uyu ndabata murume uya mukadzi nobva amanya kuuya kuzondibata umu zvikanzi musadaro bhozi nomuya ndakambani ndamusaida kumadziro zvikanzi musadaro ndikati mamuchiitei mukadzi nobva andibata ndobva ndakiya yakatomboya saka asi kuuya haasi kuuya bogara yapangaya lokomafutira vene